Hello guys, hello guys, welcome back to our channel. Please don't forget to subscribe, like, and turn on the notification bell so that you never miss any video. Muti Zimbabwe nyaya yatayo naye musora nhasi inyaya yaripotwa nethe Mirror zvichinzi izvo President Emmerson Mnangagwa kana kuti ZANU-PF iri kuita registering kana kuita enrolling ma thousands of Zimbabweans to vote for Mozambique's presidential and parliamentary elections. Zvinonzi izvi zvinotevera mushure mekunge the opposition yekuMozambique yauya muZimbabwe iri kuita mainvestigations ekuti chiko chiri kutora nzvimbo panyaya yaripotwa pamusoro pemarigging tactics ari kuripotwa izvo zvichinzi ZANU-PF iri kuita kuda kuti president wekuMozambique vahwine mumaelections ari kuitwa musi wa 9 October this year. Zimbabwe takatarisa maelections akadarika muZimbabwe muna 2023 maelections 23 August kana 23 24 August elections pane nyaya dzakambofamba zvakare zvichinzi ZANU-PF yakatsvaga mamwe mavoters kubva kuMozambique kuti iuye izovhotera President Emmerson Mnangagwa. So izvi zvinoratidza kuti President Emmerson Mnangagwa pamwe chete president vekuMozambique vane kutyidzana munyaya kana kuti mhanau dzemaelections. So zviri kunzi ne rinamo the opposition yekuMozambique iri muZimbabwe yatova nemamwe maevidences anoratidza kuti President Emmerson Mnangagwa vari kuda kuita implement marigging tactics kuda kuti the president of Mozambique ahwine maelections kubudikidza nenzira dzisina kufanira pamutemo, kubudikidza nenzira dzekubirira, sezvo tinoona kuti munyika yeZimbabwe nyaya dzemaelections hadzisati dzangopera, muchiri kungotaurwa nhau dzemaelections. So President Emmerson Mnangagwa vari kunzi vavada kuita implement those issues dzemuZimbabwe kuda kudzisa kuMozambique. Ndo zvanga zvichitaurwa ne the Mirror zvichinzi izvo President Emmerson Mnangagwa vari kuenrola ma thousands of Zimbabweans to vote for Mozambique president. Until we meet next time guys, please don't forget to subscribe. Goodbye.